Damasco anzi chikomba chomukadzi wangu. Awasi chikomba. Amasikomba. Chama. Uyata handisi chikomba. Unoziva sei kuti chikomba? Taura nyaya. Chero ndizori chikomba zvakaitika ndizvo ndakabata mamessage mufoni umbo wacho ndinawo mana. Mukadzi wangu ari pa. Mukadzi wangu apa. Tipe mamessage yacho. Iri kupi phone? Subate. Olha, bate aí, não ficar mais, hein? Mas ele é aí, o lugar. O lezinho é bonito. Message yatu mwana. Azeka tumwana. So message yatu mwana ni na madam wangu. Ni na madam wangu. Wachituvira na message hiyo. Kurepa muchidzika. Imesema ati ni mama sichikoba. Sichikoba. Dzika ina sabe. Ikuzenda sichikoba. Ayo, kwa message gani? Nini message ndito? Ndinda katuma. Odima watumira. Mai watumira kuzitaza. Was message panapa. Airati kukomba itumira romwe munhu vanhu vaitaurira. Kasi ndichasvika pai. Chai. Kuti watumire airtime $2. Amai wadzimai vanobika sadza. Magariro ndaita iwo wadzimai unoenda ndaiti kuti utangori ukama. Patsanira kuti anyatsoziva ukama ndama inini ndada kuva mukadzi wavo Amaita sei? ndama inini ndanda kuora mukadzi wavo dara 1996 saka inini ndakadya sadza pamashando wangu ndakadya sadza chikwereti $5. Ngo vakaitika tsaona kuti vakaitika tsaona vakasusu vakafana ndakatsikwa nemotikari saka ava vanokamana nakasusu adzimai vangu vaida $5 yandakakwena nesadza iya ndakati mari ya $5 yangu dzinoenda kunhamo ndakati amaivenisa ndina mari parizoziva asi mangwana nditoiwana mari pakuti wowa dzahoraiti ndobva yendo dzamukaiona munditumira paipokeshina dahoraiti namba dzaundandinadzo saka pakaenda kumusha akazofana kuseni
$5 yemaiwana here ndakatayo $5 handina kuiwana asi hanzi kana musina kuona nditsvagire nditengero airtime handiti saka ndipo ndakazotengera airtime ndabva ndatumira pameseji ndakazoti mama yasvika here airtime yawo havana kutipindura makamboti magara mataura kuti nini mari yeairtime mari yedu ndawana pondo kana mazero ndeiwana mama dini makugara makotaura kuti ndawana pondo munhu wamwani tarisei kuna mama ndawana pondo kana mazero yako kakupi kumunhamo ndozokwa ndinenge ndine pondo yedi pane kuti mutumire airtime inotodhura ai iwo wakatitumire airtime nditumire mari yangu ndakati mari handisandaiwana $5 kwakuzamusanaona $5 nditsvagire nditengero airtime hana kutaura kuti mari ndipo ndakazobvunza mupana wangu ndaigara naye ndati une mari yanzi nditengero ndati unotenga chingwa ndochinotenga chingwa uzoda sei unditengera airtime ndokubhadhira chikwete chisati ndipo akanditumira ndipo ndakati akazoya ndisini airtime ndobva ndavatumira hatina kuzotaura tenga adhara vada kuya kumusha manje kwaiva navo vazive here mwana akazoti adhara baba nekamudhara kanonzi Damasco ako ibva matsigai mwana asi meseji yaibva kune munyina ichienda kuna mukoma inga aioneka okay handi taurei mapedzi asi mwana manje mufoni amaingarodza kuti ana Damasco vangani vane mumwe Damasco ndofunga ndopeka pane meseji iyoyo chete kwandiri yapera pana dzimwe dzese dzinonge dzine murumo dzakanga dziri nyaya vaitaurwa kunzi adhara saadhara madhara akawanda uri mudhara kuti ndikuti inini munomutoda umbowo zvimwe zvese pane munhu anonzi adhara havasi ava kasi pazonzi Damasco sada kuzoti Damasco vangani handimapanzwisa adhara vakawanda vanogona adzimai vako vanozvikomba zviviri kana zvitatu vese vaizonzana adhara chibva kumusoro kwesoko wemurume haana mhosva apa pazonzini apa manja muri wakwanza ndingandipatsvage kuti ndandaenda kuristini ndo pari kunongedzera kwauri Damasco kasi pakutorwa nenyaya yekuda kuenda kumba saka mubvunzo wangu ndokuti iwo hausi chikomba kai uri bamukure kani bamezi vati pana pakakuredza kuti chikomba ozi mwana akazoti mama kurai pamwe nyaya yavo hanzi akatombotiti asi boyfriend yenyu ndiDamasco here mama kamudhara ikako tsigai vakazi kikiki mwana wavo ndinomutora semwana handitika ndinofara nawo saka kuwa zvinazoita seizvozvo kuti mende handiziviwo handitanduamuziva munotiwo kudi vamwe kunere zvimwe zvisiri nhamba dzacho dzakanoti maigamu dzawo dzinorasisa kuti Damasco dzakatosevhiwa kunzi maigamu ndinoda mukadzi wakwavo wekudare kuno ndiye anogona kuti tsanangurira kuti aDamasco inini ndabata kunzi Damasco maigamu mwana wangu anonzi gamu mwana wangu anonzi gamu pandakatumira airtime ndinovapiwa namba dzangu mwana wangu anonzi gamu saka kana kunyangwe mukafonda podi dzenyinyi ndakanyorwa zita renyinyi dzinovapia pasita renyinyi saka pandakatumira time ndidzo namba idzo dzimanje dzakadzipira
asi hatizivi kuti kune ntaraunda akatosevha sei straight amaiminisi nokuti mimika mukuziva zvamukuda amaiminisi sakaaamirirana nawo saka mai ava ndombavha aina zvitozivawo kuti akaenda adhamasko ndakubva kuti mimi fana vamwe adhamasko here ndisatira kuti ndini dhamasko ndimi ndikurerengaisii ndinoti mungodzokedza kurenga mese vabatsirei vangorenga mese kasi nyaya iyi inoda kumirwa mudziwaini nokuti umbowo watawana kana ndo meseji ndo meseji yakasimba kwatiri maybe avo vana vavo vese ndinotamba navo vana vavo vana wavo vakomana vasikana ndinotamba navo imi muri baba vavo kwete amai vacho kutamba navo saka ndiziva kuti ndikuone zvikora usiku amai vanoziva kutine zvimwe here zvisiri meseji mune zvimwe here zvinokubatsirai zvisiri meseji zvamunogona kukadare nino kuti ndikuinze kuti munokudii pamusoro penyaya zvimwe zokumbira kuti murume wanhu vese vanga achituma achititaurirana kana anga achiziva kuti hasi chikomba chomudzimai wangu chatanga chitaurirana chii kuti ngatitaurire izvi zvisinei nedare hanzi imini maituma vamwe vanhu chii yaititaurirana zvakutaura bamunini avo ndikuzinza ini handina kuita time kutuma munhu aende kunotaura kunze kwavo ivo bamunini musi wokutanga patakatanga kuzikana kuti azviti ini ndikuda namai mune mudzimai wavo pakauya mukomana handimuzivi tobva nditi iwewe nyaya yako inga ndifana kubvisa $500 kuti hai timbodza kutadzira ndeni chendatadzira bamunini vachiziva nditengi ndimpe mari paunzaiwa kuti uite se mitombo dzenyaya bhozi mwenye akaguma aidai ndine nyaya ka ndobvuma kuti hungu ndinokupani but ndisingazivi kuti ndine nyaya ka handachatobvisa $500 ndabva ndaenda kumba kuharare pandadzoka kuharare kuti mukomana akavaakatumanya vava handimuzivi ndiani akangouya mure mukomana mutsunguso murefu handimuzivi ndiani kwakunzi inowanzibvisa $500 kuti asi handibvise iye kumupa iye asina kusheedza ava vanofana kuya pamwe chete chipereka ruregero kwaari patindati aiwaita mukomana we kwamuri achitaura izvi500 aitidabva kunouri zvakanaka ini tida kudzoka kwaushaka vanhu vangochitaura uchiti wewe vakatumwa nadhamasko here kana kuti vanhu vapinda patapa vangochitaura kuti vakauya kwauri vachiti ava kuti vakutaurirana kuti wakatotumwa nadhamasko unova mazita avo here vanhu kuti tikakuti wewe paunouya musi wedare unogona kuya navo zvinobuda munhu wani kwete ndiye akatotumwa unokwanisa here kuti uye naye mudare zvapera kudare ndozadzikisa mushume mwenda bada mameseji handina ngotora mameseji chete ndakaenda kumba kwavo avo kana adzimai vamumba direct ko zviri kufamba sei adzimai acho vanogona kunditingisira kupindurira kwandakaita masoshuya nemukadzi wako apindwa zita mukadzi wangu aripo aripani kumbira tambo yapa 2 minutes yambobhozi asati adzimai venyu ngavauye kuti vakanoendera kumba nondochinja statement
Avakayamba kwenye. Vakashuka. Vakashuka wakauya nefoni yavo vachisvika vachiratidza murume wako meseji wangu waona foni mavo. Ndobva wangoti ava ndobva watanzi ndichazoziva zvandichaita nini vacheza. Message ingeri. Yenge iri airtime. Paine airtime $2. Alright. Ekanyorwa. Pasasi papanyorwa unzi wati ndadima. Alright. Mimi wakazobata umbo. Ina handina umbo wandakabata. Ndakangoonawo meseji. Izvani chinenge $2 ndoyabataura sadza. Ekuti makadya sadza. Iyo vakangoti chiyama varipo. Ukanditi ichokwadi baba mnini tagara tikutonetsana kuti sei nhamba idzi ndiri kuona dzichiapira mufoni menyu. Ndizozvera. Taura nawo. Alright, iwe ukaite kuti yese vanhu vanorora vese ndenda kupa tosangana pa 15.